Alright, so Anzi, Nexus. I like one thing kuti matauriro aunoita kana uchitaura nyaya yataurwa nomumwe munhu, because tinge tisingadi kunzwika mavoice. So I got a phone call muri weZimbabwe from komana wangu tanga achititi nini, mukuru weZimbabwean politics uri kuita sei pakurehwa ina. Ndo ndamurusa mukoma wangu, ndo pavazonditi kwa vachindiudza vakati ivo inini ndini mukuru wemazuva. Ndovangati mukuru wemazuva, imi mukuru wemazuva watoziva isusu, watoziva chaichaika ndimusika vanhu, but anozviti mukuru wemazuva ndiWikinojivai. Iwo hausaundi unge Wikinojivai, so uri kuti chii zvikanzaiwa. Wikinojivai wakatotora zita rangu chichichisa nangozongoti alright mukoma mukuru wemazuva, chitaurai nyaya yenyu tinzwe ndisvitse kumaZimbabweans. So mukoma mukuru wemazuva vauya nenyaya iri very important yekuti inini I'm not going to judge, but this is what is happening. So this is ipfungwa dzemaZimbabwean and uno muzinda wevanhu wokuti vanhu, their voices is amplified and the topics, the issues dzinenge dzichipisa in our societies dzinotaurwa nezvadzo, especially dzakakosha on a level yereligion. Muno muZimbabwe tine mareligion akasiyana siyana. Tine Christianity, tine inonzi traditional African religion, tine Muslim, tine zvakasiyana siyana handiti. So mukomana mukuru wemazuva muri Zimbabwe ari kuti iye ari kuda kutaura chinhu one chakakosha chaari kuda kusvitsa kumaZimbabwean, ende icho chocho ndechekuti munhu wese anoita nezvemweya wese zvake anoti iye une something chiri supernatural chaanoziva, une something chiri supernatural chaakamboona kana chaanotaura nacho, and then ouya kuvanhu achivaudza zvokuita zvaaudzwa nechechi chakavanzika chaari kutaura nacho, achidirecta upenyu hwevanhu achiita sei, munhu iyeye ari kunyepa. Muri Zimbabwe, do you understand zviri kutaurwa nemukuru wemazuva? Hanzi munhu wese zvake ari kuti anoita something chinoenderana nenyika yomweya, ari kunyepa. Ari kuti hakuna munhu akamboona chinhu chisati chakamboonekwa. Makambozvipi kwanzi chisivonekwe? Munhu aona chisivonekwe, chidhoma, chikwambo, magoritoto. Vari kuti hazviko zvinezvi. Vari kuti vana papa venyu muri weZimbabwe, hanzi nemukuru wemazuva, nemukomana anozviti mukuru wemazuva, hanzi vana papa venyu vari kunyepera vanhu. Vana papa venyu mabig hustlers, madogs. Imimi chimboongororai vana papa venyu muri Zimbabwe kuti iwe papa, what is he about? Is he about because everything comes back to one thing, money. Ndo zvitaurwa nemukomana mukuru wemazuva. Hanzi zvese vari driven by money, and vanenge vachingostaja, everything is staged. Everything is staged, and they
operate mumazonzi aya ekuti vanoziva zvinhu zvinomuvha vanhu, vanobata maemotions evanhu ari vulnerable, ekuti hauna mari, unotambura, unohla kufa, unohla chakazoti, and then vanenge vachita vanenge vachigadzira tumapackages tunenge tuchachita fit into those loopholes, vachitora zvavo mari paground. Hanzi ndivana torai mari United, torai mari United, vakomana vanenge vachinetsa pamastreets. Hanzi naHubert Angel, hanzi inini ndini kwanzi ndini baba the prophetic mafia yose yamuri kuona. Hanzi ndini baba the prophetic mafia. Ndini ndakatanga kuita chiprofita kwacho chekuti mari inongokarwa yaapia mubank account yemunhu, munongokarwa hanzi wane $100,000 zvimameseji zvichitopinda, vanhu makagara muchechi ponzi ndakupinda manje murealm remweya, muchaona pane vanhu vachapindirwa nemari, and then wotova zvimameseji iti ngiri vanotosimuka vachitopinza pakamera chotadza meseji yoti mufoni mangu matopinda mari yakati, mufoni yangu mapinda mari yakati. Hanzi chee chakastagwa chinhu chiya muri Zimbabwe. Imimi ndimi majudges, ndiri kusvitsa nyaya yanga ichishungurudza, because mukomana wataura kuti akunetsekana nechinhu ichi, arikuda kuudza vanhu. So wauya kuna naNexus ati Nexus, udza vanhu zvinhu izvi, kuti vanhu vari kubikwa siku nesikati, vanhu vari kubikwa nezvin'anga. Hanzi vari kubudikira, unoona umwe munhu achibudikira, hanzi ndatumigwa nyuchidzi, nyuchidzi dzakatomurunganira samwe padzi dzakaungana, nyuchidzi ndisekuru chichichi, ndakaba chakati, zvino sekuru in'anga kainenge ichizviadvertise. Munhu unobudikira akaisa zarama zinyuchi kana kuti chero whatever, ndakazodaiso zvikazodaiso, ndakazoba chakazoti, ndikazoba chakazoti, zvino vanitumira nyuchi, izvo zvindiri kukumbira kwavari ndiri kuzviita sei? Handiti hanzi vanogara vachengeti venyuchi vanozviziva kuti unoita sei kana kuti nyuchi dziungane on one part of your body, and pane zvaunoisapo, kana kuti unotora the queen mother renyuchi ukaribata muruoko, nyuchi dzouya dzoungana paruoko, and pane zvinosprayiwa futi zvokuita kuti nyuchi in that, kana mapedza kuspray hadzirumi, and mobva maita izvozvodii. Ndikati mukuru wemazuva muri kutaura zvamuri kuziva, iknowledge rei chii chiri kuitika? Ndobva ndamhanya nogugula zvavo, ndidaona kuti mukuru wemazuva ari kureisa here kuti nyuchi zoita. Ndobva ndawana kuti aizvi zvechokwadi mukuru wemazuva ari kutotaura kuti zvimatricks zvaari kutaura kuti matricks ndo zviri kutongotaurwawo neinformation yekutaridza kuti zvineshuwa. So muri yeZimbabwe, nyaya yemukuru wemazuva, inini handina chekutaura, handitoziviwo toita sei takangozvarigwa mumachechi tikaita sei, chokwadi here kana kuti takangori tavhagwa kubva tiri vapana. So ndoisiya kwamuri, taura zvamuri kufunga mucomment section. Mukuru wemazuva vachange varimo vachicheka kuti muri kuona chii, neni ndichange ndirimo. Peace.